Hansi kwenye hato ndeyo, chaole tinzo Mr. Parkerson. Kuda, there is nobody who has entitlement. I have been studying this carefully. And it has changed boa. It has changed to draw attention from happiness to chin, to sadness, slowly, slowly. Ngati tiki kana tabasara kuda ndichi. Ngati tiki kana aripatipi kufara ndichi. Tu vatashka pale vuti. Ah, ndindaka zota ti yo, uwe, uwe, wakosa wafa. Rechichi, ah, ah. Zuku vane kupisu. Some adults. Some adults can hang out around it. They feel good. You know, the security is very good. But I know that they manakani batira ningi. And can I want to check that Kuda help? Little do you know, my our eyes are like crocodiles. You can see from afar and produce from where. Kuti yo urwako yopa Kuda une intention kuti pese pacha fara Kuda une kuti ndini uyo. Ari kudaro ndiani kuti ndakuziya ka ite ka. Pane ma fragments, uchanza ma fragments as we go on. Pana anaru kuti anzi dai pasina nini iwe anozifembera mwana wako ega we aiwa ndione utorei uvunduke iko yani iwe ongosipo ipapo inanda ongosipo ipapo mapiti ana ngana ngatiyo kulewo ni mota ere we iyo kulewo ni god hospital alone ngati tauru ike ngati tauru waona kuene mota ere nipa jero yako andifenda kataura izvozvo anabata rekora machiminti ngeta mutanzanza next time haufano hey haufano dakwa hausha iyo yago buopo busine benzi rekunzanzanza kutamba po kusvika papanzi yade dembo kuti zvondoti vanhu mbatutu yo umwe inde mbatutu ndakaregedza ndichangwa that shitting umwe ndauro dombo kana kuda apo as I'm ever smart mfano zvano dombo I'm not smart banyama jero vanhu ndiwa tora wega pana mutora 99.9 nakambita nawo ka bese vanofunzo vari clear ka ha vakatofa rizini zadzi mabig youths they think nothing whatora we they think nothing bose varaka ndono kuti kumongera zvinhu zvakashata zvemunhu nei kuda nepapa achafara nepapa achafara angonzi ndakandaka kuponesa vakawafa mwari wacho anoponesa vanhu anoramba achindimaenda vanhu kudaro iwe realistic unoziva mwari handidi kudzidziswa mwari anotaka mubhaibheri nemachurch nemacongregation uwirira nezvotaura napakazoni arudzi hanzi ndikwerana nezvaro soko tisapana munhu akulauda here Kule kurwara ndakarwara zvimbatakanyewo ayo ndikulaudane aiwa ndakulauda aiwa kani sha ndo vari kunzi vari kulauda kudauda kuda kuramba chiyo chokwadi chokwadi ndikutaura I'm going to go to the house. Zakapera. Tony, we are going to battle. And if I make Tarotti, Rugona Murumo, Clinton, Jacani Batira, Pajibanu, but who on a cana in Tega? Yamakanaka in Tauraeg, no Taura. This is good. Baba, what does he say? What does he go to this or with? I'm going to have Tabuska Padenga, Atambire, Acharwara footing, Gazi, Tachar, Champusha Pavuce. Next tip. When those are with her, it sounds so. Zavaquatic and Baba. No, that's Sakaji, some letting him Rukaka, madam. Letting him Rukaka, madam. I want Kaka, make us a paper in Jindaka Fakat. Could you wear with a Fakat for each and Jimmy? Oh, jump it.